Madzoka guys, tadzoka. Delight hungwe hello. Julima we boys vangwarova. Ukasatoonekera pane chitokuziva kuti mazano anga usipo. Elisa Jacob, how are you? You have 5 chicks utenge cold drink yacho. Hands thanks ne live ndakuita basa rakaisa ma earphones. Saka wanga usiri kuita basa here. Yes mukadzi waitai. Hello. Ndati 122 muri kukwidzai. Ndakudzai pane ma lights mahombe panze, pane electrical fence pagede panze, pane ma pine trees. Muri kubva neside ripi? Muri kuti chia zvadzi nokuti ndo area yandiri saka mukati mabva neside rona ndatove confused. Muri kubva nekupi? Saka mainda here pa 3 way stop yanda kudzai. Left, left ka haisi right. Kana muchibva nekashani koko left. Kama muchibva nekakwa mutora mavhana koko kuna Max kitchen left. Saka muri padhuze tsvakai 122 chai 1. Muri padhuze mira nitume munhu amire pagate panze. Sharp. Auntie! Mvurai gate munomira panze. Nemomira parodi panze apa. Chenjire mvurai mumire kugate kwakuone kuroduko. Arongorasika ari mudhuze mumama muti papi. Alright. Driver sana mbona driver kadai. Sana mbona zvakadaro. Haiwa. Ndakavapa location vanayo. Location vanayo ndikuti kuti chikunetsa ini. Zvandinetsawo kuti zvimbofamba sei. Ipapa ndivamboti ndimbodelay kubaya live but because vakauya ndichada kubuda navo panze apa. Ndachitodelay kuti vatange vasvika apa nguri vafona paya. Munhu ari kuti ari apa parestaurant ndiri apa paseri apa. Anozana kuna auntie varipo mandakakudza iwa. Nhunzi inondiitita guys tangu kupisa vatanga zvinhudzidziya. Izvo ndangu zvinondiitita guys nditomboti zvokutamba akani. Okay. Nda anti ndakatsvagirwa anti namudhara kuti kana ndichida kufamba ndichinda kwana ndichida kuenda panenge pane munhu anosara pamba nemwana. Anoona. Saka ndakatsvagirwa anti ava namudhara. Kanzitsvagai munhu. Saka ndakatsvaga munhu. Aripo. Janet Due, uri say. How are you Janet Due? Ansifonga kuripota. No. Santi Kayla. Please guys, vari kuuya nenyaya dzekuma street andizvidi. I know kuti mune good intentions. Musandivigire nyaya dzekuma street, please. Regai vanotuka vatuke. Handi muri kunzwa? Regai vatuke. Handi ndivo vanogona kutuka. Siyai vatuke. Isusu kana mauya pano ngatitei zvepano. Anditika tofunga kuita zvepano. I always tell you guys, don't go and fight wars. Musaenda kunorwa machi hondo dzekuma street uko dzangu. Siyai zvakadaro because the more you try to go and fight, the more it escalates. I always tell you that menge mchirwadziwa. Memusingatodi neni kune vana vari kuseri uko vanenge kuti hatitodi tinorwadziwa kudaro. Vane group ravo reWhatsApp uko. I know kuti zvinenge zvichikubatai. But guys, changu chingoziva kuti vanhu takasiyana. Mukangoziva kuti vanhu takasiyana. Handika umwe nemwane personality yake vasvika. Ndachataura zviya. Vakutisudza pano. Ndikuuya guys.
Right guys, sorry ndadzoka. Right. Ndadzoka nachambovata pafunga kuti vagadzire panzapa. Saka ndauya. Saka guys, ndizvo ndandichitaura kuti musa kunofaita hondo muroad. Sometimes regai mhepo dzimwe zidarike. It's not every war deserves to be fought. We can't go around and answer to each and every barking dog. Hatikwanisi, guys. And we will say we want to be a better versions of ourselves. Toda kuva vanhu vari nani pane zvatanga tiri kuswera nezuro kana kuti last year handika saka character guys is like a pregnancy. Muri kunzwa hunhu hunenge nhumbu hunobuda pachena nhumbu. You can't hide nhumbu forever because one day or the other ichakura ichada kubuda. Saka character is like pregnancy, inokura yobuda. Handika pamunenge muchitotiona papa yaka zvinova ngokuonesai zvakawanda. Animona zvinotoka kutaridza zvakawanda. Saka musatiudza zvinhu zvemadrama emustreet guys nechino kuti hatisi kutoda tanetsa. Handifungi yangu kuti whatever zvinenge zvichiitika inyaya yekuti munhu ndakanga ndichizama kutsiura munhu andaiti munin'ina wangu nemi muri kunyatsotozvionawo. Haisisiri nyaya yekuti hanzi ndachitraya kutsiura. It's beyond that. Because that statement rongoti aiwa maini mako zvinyanya rigoita nyaya yekuti unotigwa 2-4 days uchitigwa malive uchitukwa zvemubhurugwa mamai vako, ugotukirwa zvemubhurugwa memwana wako, ugotukirwa zvemubhurugwa memurume wako. Vanhu pavanhu vose hapana munhu anenge achiziva, anenge achingotaura chete. Hanimaona. Saka that alone guys should tell you a lot. Hanimaona. Saka ukauya Gladys iwe kutwa yesterday makatukwa ndakatukwa but ndiri pano anokundiona. I am here. Ndakagara pano kuti alive. It means kuti kutuka hakuna basa and hakuna zvakwanitsa kuita. Ndakatogeza ndiri pano. Kana ndichida hondo ndichipindura. But takazviudza that we are not going to be a brand rehondo. We are this page controversial. We are not a brand rehondo. Saka tichanyarara. Anditika. Saka guys, musawe nezvinhu zvema street. Ende munoonawo ikoko motuka. Inga vamwe scholastic moyo ndichazokubloka. Ninina ndisingadi kubloka. Anditika. Ndichazokubloka singadi kubloka. Anditika. Ndichazokubloka hai. Mukana mchuya mchinduudza kuti ukazotukwa ndakatukwa vaudhara guys. Ini munondituka every day kuma group. Kuna namafira kureva uko. Munondikatuna mchindituka daily. Asi ndiri pano nanhasi. Ndiri kungoenderera mberi. And handisi kumira. Animaona. Saka zvokuti wazotukwa, wazodini, kana kuti wadii guys. Ndo zvisina kana nebasa rese zvazvo. Ndo zvisina kana nebasa rese. And azvinichinjisi. Munitarise mangwana. Mundu uone futi mangwana mchona ndakangodai. Munitarise next week futika. Mchona ndakangodai. Ndakangochena kudai ndichingogeza, ndichingorwa pasi ndichingofamba. Animaona. Munitarise muchana muchongondiona. Handina musomuzo ndadona zheve muzati zvaipa. Kana ndadona zheve. Kana ndadini muzoti nditori right. Saka musambizo zvokuma street na Michael uri munhu wemurume. Uri murume ukaona wakufambisa makuwa Michael watove nedambudziko. Watove nedambudziko. Usati gire zvokumakuwa admin team. Ndokumbura kuti ari kuuya nenyaya yekuma street zvanhasi chimbova blokai. Kana mukazona mchinzwa ndadona zheve nemhino yoyi yekukura yacho inotukwai. Ichinza pasina muzati zvaipa. Kana ichiripo muzoti it's nonsense kuhukura kwembwa akutadzisi dzowo kuita step. Anoona kuhukura kwembwa akutadzisi dzowo. Saka admin chimboita ibasa mucomment section ari kuuya wese achinyora zvokuti watukwa kana kuti wadii please imboblokai. Moti angadya kundituka inini asi muri right here guys. Muri right. Moti ndingadya kutukwawo ndakamira sani. Inini hangu ndodya kutukwawo ndakamira sani. Ingawani mai vake chaiva vanovatuka. Saka inini ndinodya kutukwa. Mai vake chaivo akavaitei muchiona. Saka inini moti ndisatukwe ndiri aniwo zvangu. Ingavakudzai vakataura kuti handikuziva ndabasa nemakazviwira wani. Saka siyarai nenyaya dzekuma streets. Right. Tadzoka panyaya H2 guys. Nyaya yemudzimai. Phone yangu. Hello. Did you live? Taure.
ora mudati vanzwe ndakabvisa iri panzeve ora ndikurimemba ari kuZimbabwe ka imi iye sorry yenyu mufunge sorry handina handisi ndingati chii mama kaudza madhairis ndichavaudza hey zvikakwidza handashaya yangu mashoko all I can say my sister is sorry yenyu mufunge but ndizvowo dematotaura pari papadhairis pachona ndizvowo vanhu vafidze varume vambofidza ava sometimes vediwe handi munoona kuti ndogara chero kuti unodzvara chaunokohwa chaunodzvara nechaunokohwa handi mukona kuti murume wenyu akadzvara achikushungurudzai achidini muchimushandira muchimuitira zvese muchidliwa mari muri kuuk achifara nemupolisi yake yaive nemakolifu iyoyo handi maona iko zvino afa muzvii zvakaurawa nemunhu wake iyeye waikuvhairai naye ndopaakabva atofa achiti ndigire mawiski shame all right varoda kudii saka imimi munoona kuti dzimwe nguva sometimes mamwe dzimwe hondo hatidzinzwisisi but mwari ndi vanotirwira isusu togona kusara chigunu muna nemese nyama hatinzwisisi mukuona zvanga zvakuitika antimazviona ndoda kuti muone kesi yenyu ne-positive eye manzwa ignore the negative eye torai nyaya ine positive eye yekuti imagine kumashifts amunenge muchitevedzana day and night munhu ari kuno kuafrica achiita zvanga achiita nemunhu ushu honai zvanga zvakuitika handimaona imi muchiti muri kufaitira marriage yenyu iye achigara vhanda kunoku maproperties enyu anga kutoiswa muzita revanhu ava handimaona imi muchishanda kuuk asingashandi muri mwenyu muchitumira mari every month achienda kureold remit mukona mwari vamutora before zvasa zvaitika saka sometimes mwari vanorwa nokuti ndogara ndichitaura ndezvino ndetotaura ngati vanenge vakanzwa dzimwe conversion dzakaitwa kumashure kumwari dzamusina kunzwa imimi mwari vogadzirisa but isu sevanhu venyama hatinzwisisi handimaona no problem fight my sister fight ndizvozvo fight good fight kana makuti muda dzokera muda mozondi update aura ichiripo sharp ora sharp right hanzi ndikuzivisei avasikwanisa kuti vauye palife iko zvino vachazouya havo kumberi uko handika iko zvino vachiri pakugadzisa zvinhu zvarugadzirisa mabava mavaziva
uloni mowa manje atikwanisi kuvanisa babava andisvika mavaziva mukadzi akamboya pano achitaura nyaya yekuti tichitaura nyaya panapa achiti ndiri kunze kwenyika murume ari kugara kuafrica vakambouya kuno kuafrica chasanga nemurume wakana chinhu chemurume chine chakaita mbolisi chine makwande maiziva nyaya iyi maiziva baba kuitaura panapa chiti ndinoshanda murume akatoita mumwe munhu takati tichisangana muese ndikawana akatodai chichi anomaona munguva yese anorambira pamba pamai anogara pamba pamai iye haana property ndinoshanda baba vainzwa ne50 years madzari dzepanapa panyaya dzepano munhu vauziziva saka mudzimai wavo ndiye ari kuti andika murume anga akumbira nehama kuti uyai kuno kuti gadzise zvinhu anditi saka vakakwira ndege yavo vachiuya kuno kuafrica vachisvika paair murume achikomekera nemurume anzi murume akatoti undivigire mawhiski hamene mawhiski ari kuuk iko avaida ndobva vainda murume kadzi akatotenga mawhiski aya akatosvika baba vanzi vatosvika kuairport uko ndopa akatofonera murume kuti tabutalenda murume akataura tinda kuya kuzokupikai ndopa akatosunga akapfeka bhurugwa rake pakunopfeka sheti paya hanzi previous week mukadzi uya wekuzimbabwe vainzi vangu vachigalavhadha naye ndofika anga akuziva kuti baba vakuda kudzokera kumhuri yavo full time akasendera mai ava message achiti amufi makasangana nemurume uyu its either mosiya murume uyu zvachose kana kuti tichamuruza tese amufi makasangana naye saka vari kuairport vatomirira munhu murume ari kupfeka sheti taine kwei ndopa angoti ndabayiwa nechinhu pamoya anomaona ndovadedzera mai kuti ndabayiwa nechinhu ndokutodonha pasi ndokutofirapo same time vai vangomira kuairport vachiti murume ari kuda kuzonditorataura murume ari kuuya handimaona hama dzotozofona paya handiti kuti ko zviri kufamba ko ndakangomira sorry tikuya kuzotorai munhu afa mai vaya kwai ndakadza kutambira ndakati vakadonhera paairport ipapo kuti munhu kufa chii mukuti kudii kwemi zvikanzi munhu afa adonha ati ndamubayiwa pamweya achitopfeka chiti aizotorai ndangobayiwa nechinhu apa ndobva afirapa asi vari kuti vasvika kuya kanzi mukadzi yaka yakapefoma pamariro hanzi aka yakagara panze pegedhe 2 days nemwana wake hama dzairamba tapinde mugedhi murufu kusvika vanoriga murume asi ivo manje vasara kavari wani vakufambira zvinhu zvavo zvavaimasisa vavaitenga vari kuuk makore ose aya vachiita nemurume vakufambira nyaya dziya dziya manje vari kuwana mafaines anoshamisa ekuti maproperties avanga vatenga kuzimbabwe uko mota nechichichi murume anga ava muprocess yekuisa muzita remunhu nemwana wake lucky enough zvanga process yanga isati yapera saka pese pauri kuenda kumalawyers kuya kuri zvachinzi aiwa pana nhingi ndiye watichida pana ndiye anga akuswa process isati yapera but ndiye anga kuswa kuti zvinhu zvinde muzita make saka vatovebhise kuti vakatsvaga oloya vakutsvaga kuti vagadze zvinhu zvese kuti vanhu vari kuti padzimba ndabudirira handika vari kuinda zvemota izvi nezvimwe zvinhu handi munoona so ndizvo zvandokutaura kuti kazhinji kachona zvinoitika nemaziso edu enyama hationi but I've learned now I'm learning to trust in God even in every little thing I learn to trust in God in every little thing I am learning to trust in God guys izvo zvitiri pano kudai so kana muri palife panapa kudai kune someway kwamuri kutodiscussa kwamagarigwa dare nevanogona kuve vanhu vemufamily vanogona kuve shamwari anogona kutive murume wako ari kugara dare nevamwe vanhu kana mukadzi wako ari kugara dare nevamwe vanhu munoziva kuti tichenge tisiko tiri palife pano hatina nzeve dzechimweya but mwari vari all over vanotonzwa zvinenge zvichitika ikoko saka sometimes mwari vanokunzvengesa ugotedza kuziva hazviiti meaning guys ugotedza kuziva kuti zviri kufamba sei ko mwari apa sei vadai ko madai mwari vanenge vachikutokubvisira zvimwe zvinhu zvisiri suppose kuti zvive mukati meupenyu hwako kana kuti vanenge vachitokuvharidzira kuti zvimwe zvinhu zvafanga kuitika pauri iwewe nokuti vari kuziva zvakataurwa uko zvausiri kuziva iwewe antimaona saka ipo pabaka pakakosha tangoti tidii ndingopfuura nepo ndichikudza nekuti phone call yapinda tiri pano palife animaona ifone call yapinda tiri pano palife ichi vachindiudza mai avo saka asi iye zvinezvi munhu achangofirwa hazvigoni kuti vauye vachikudza inokuti vachimbofambira nyaya idzi hani munoziva zveestate wati hazvizofambi zvakanaka animaona saka chinhu chidiki saita nharo leni kuti aino kuti gai zvinhu pazvinoitika unorwadziwa atika ende kazhinji kacho tinoona zvinhu negative eye munoziva kuti inini ndoda kuudza ichokwadi gaise tapinda munyaya dzedu idzi handiti kutanda redu ava venoni kuda vanenge vachiitawo noizi yavo shoma vachinda uko handimaona munoziva kuti nezuro chakoka the reason why I was laughing chiti sisimeni muri kusekerera munhu I chose munoziva kuti ndakangoti 2 minutes it was a Sunday remember yanga Sunday nezuro ndaitobva kunoshumira mwari wangu I decided to take zvakaitika nezuro with a positive eye
truly speaking andina kuda kutisa on the negatives kuti ndaudzwa zvakati kuri kutukwa chinzi zvakati. I decided to took that with a positive eye kuti but Mwari ndandisingazivi kaini ini ndachitoti no tiri kuseka tiri vanhu vamwe chete tikufara imozani tiri munhu gaizo kuti kana ndikafarira munhu nemoyo wese handifeki actually handizoziva angu anoziva ufeki wangu kuti vanomuzivirepi but handifeki kana ndikafarira munhu nemoyo wese but ndinenge usingazozivi kusaidi tichi zvinenge zvichitaurika nakurongeka kana kuitika anoona. So zvakanoitika nezuro pandakati vanhu vachinidzokerai munoteerera mugrupu chinzi kwataugwa kunzi handitokudi ndaikusekerera but handitokufariri. Ndakadzokera kunoteerera hanomaona ndakadzokera kunoteerera ndikatonzwa statement iro ndikati okay wow saka Mwari okay hanomaona. So it happened for a reason so that ndizive kuti no ini ndikufarira munhu nemoyo wangu wese but it's not the same thing. Remember pakufamba pakurarama one day muchasangana iwe uri kuti amunhu wangu zvinozoitika ipapo hauzivi umwe munhu asi kufarira nemoyo wese anenge akatokuteya anomaona anenge akatokuteya. Saka ndakangofarira kuti ndakatoeffect nezvino mnamatatamana ndakati Mwari maite henyu Mwari ndokutendai Mwari maite henyu muchapruna. You're going to pruna. Nhasi ndichakamirira guys. God, I'm trusting God in this process. I want God to prune every sakatire risingava kunge riri around me. Muna moto mafa kuti muitewo madiaries. Hakuna zvokuti doro FNS munhu unotaura zvinenge zviri pamoyo pako. Zvinenge zviri pamoyo pako ndizvaunobudisa. Doro neni ndinomwa. Vanhu vanomwa doro vakawanda. Tinomwa doro. Andimaona tinomwa doro tese. Unobva ndobudisa you express exactly manje what was already in your heart. So ndakanamata ndakati Mwari handina chekutaura ndoda kuti Mwari ndakutendai nokuti Mwari manditira zvikukutu ndanga singazivi and I was never going to know but each and every day muri kupruna muri kubvisa ende vachabviswa guys vachabviswa vese vachabviswa. Ndichasara maybe ndangomira ndakadai ndiri one nemadiaries angu hanomaona handizivi pachasvika pamwe ndichasara takangomira takadai tiri ini nemadiaries angu kana ndisipo pana vamwe zati simeni vari kuona movie kana kuti vamene zvavari kuita hakusina kune rimwe platform ravachaenda havasina kana imwe life yavachaocha ndokwatiri kuenda but let's trust God in the process. Mwari vaite because ndinenge sometimes ndikusapotsawo handimaona ndikusapotawo vabi yangu tikuendawo tikusapotana vanomboyawo pano indomboendawo munongozivawo yeruwadzana handimaona unenge uchitikuwadzana nevamwe but zvinenge hazvizobudisa izvozvo. Saka I'm trusting in the Lord even nanhasi kuti Mwari vari kutsvaira Mwari vari kuramba kutsvaira ende vacharamba kutsvaira. I will love you but I will love you from a distance. Ndamuudza zvandikutaura izvi guys asi makuwa kune vari kufunga kuti ndichandisa makuwa ndamunyorera tsamba before I blocked her everywhere. I wrote a letter to her ndinoda kukuverengerai pano nokuti munogona kuzoiona kumastreet motiko simeni madiaries ese tisina kutiudza handitika saka ndinoda kuti ndikuudzei ndamunyorera tsamba zvakanaka in a very good way nokuti I've got nothing against her. I don't have anything ende paupenyu hwangu chinhu chandakazviudza paupenyu hwangu handifi ndakada kubata grudge nemunhu kuti nditi kwai ngindomuvenga wedziro rinondiremera kuti ndiriburitse handifi ndakosa kuti ndiburitse wedho kuti ndinovenga munhu handikwanisi. Saka kutsvagirei message ndangoti all is well. Right. Saka tsamba yangu yanga yakanyogwa yakadai so tsamba ishi. Dear Kate, chekutanga I hope apology yangu waitorako serious. I didn't mean any harm. I made a mistake of telling you pamberi pevanhu andina kuziva sezvawataura kuti kune nyaya yemawig ambopiswa because anga andisira voice note achiti I'm sorry my sister mandibata wrong time ndikugwadzwa nenyaya yemawig apiswa pakati palive yemawig achipiswa. I was not there guys, I was kuchurch saka ndakuiona live iyoyo plus ndakablokwa zvangu kwani panzidema ndikakuverenga. Alright, let me not read it. Hanzi ndisaverenge tsamba ndoita senge ndakupindura pana ndingoda ndimuzoziva nezvetsamba because one or the other muchazongogona kuisangana naye hantika ichatongopostwa obvious but just know kuti isusu tinonyora zvine maturity hantika tinonyora zvinenge zvine ungwaro zvisina ruvengo mukati hantika ndikangomuudzawo zvakanaka ndikati hapana chakaipa handitika anyway from today I'm distancing myself
I will love you from afar. Vanda blocker. Saka ndozviripo. Saka guys, mawanchiti musandiudze zvinhu zvikuitika kuma street. Don't tell me anything that is happening in the street. Handina kupisa wig yemunhu inini. Handitozvizivi nyaya dzemawigi dzokudaro. Ndikungoziva kuti pane nyaya dzekunzi pane dzakaitika makwashichi, of which I believed kuti vanogona kungotaurirana vakaclarify vakaaina vakaudzana chokwadi kuseri vakatsiurana vakapengerana vakadii kuseri zvikangopera. Andimaona. Saka right. Zvapera. Right guys, chinzwai tadzoka nenyaya yanhasi yatinayo tine feedback antika yemukadzi uya yemwana uya ari wandaikudzai kuti the story is beyond antika it's beyond what we were told here. So I'm going to add and Selina kuti vauye vakutsanangurirei what is really going on. Maswera say auntie. Maswera say. Right. Titabe pa live nenyaya yemnin'ina wedushu. Okay. Saka ndoda kuti mutsanangurire vanhu zvese ndokutupa feedback. Zviri kufamba sei ichi chakaitika? Okay. At the moment, I think feedback here is what you heard on live. Is not the story, yes. You know, sometimes when people come on live, they choose what to say and they hold back to some things because they will be way more sensitive. At this particular moment, because of the sensitivity of what we had behind the scenes, at the moment, because it's an ongoing case, unfortunately, you have bear with us. I can't divulge this very sensitive panyaya iyoyo zvaakataura nesu kuseri. However, nyaya yekusada vana hana kupa here consent. Hamuna kumudzera kuti mukudzoka feedback so that madiaries azive since ari yakauya nenyaya kuti kuti kana kupai consent yekuti mutaure mubva mangotaura zvikuitika, because remember panouya vanhu panapa avakwanisi kutaura zvese. Anomaona vanogona kutaura zvimwe vachizosiya zvimwe, but pazvinozobuda vakutaura nemi vasununguka vanenge nokuti vari kutsvaga. Remember, they are looking for help. Ari kuda help, and this help will come from these people. Mukunzwisa point yangu? Mukunzwisa point yangu? Sorry? Mukunzwisa point yangu? Can you come? Taura ifuti. Muri pai handisedina nisati tinenso kunzwai zvakanaka. Muri pai? Hamsondinzwa. Hatinenso kunzwai. You want me to get out of the people for me and double up chat. Go out and then I'll call you. More money for you. Can go out and alright. Okay, hands were not for the back. And still never kuti. Unfortunately, there is more that is happening and consequently divulge now because it's still an ongoing nyaya. Second, but akauya nenyaya nditi and arikuzoda kuti rubatsiro popano kwanava. I think it's just best kuti vamudze kuti right sisi menda kupa feedback about nyaya yako antika takuudza vanhu sezvazviri vanhu vazive so that vanoda kubatsira noti nyaya ikauya mapisipisi guys vanhu vanogona kunetsekana kubatsira tobatsira sei nyaya iri maafafu but nyaya ikauya yakanzi bvo yese people can actually see kuti no nyaya iyi iri kutoda kuti act fast antimaona because there is more to the story than zvakataura pano. Not here, but Kwana, Yemskana could you Cosmo City. Nesi mugone bride takavachengeta kujara my sister auna kuona live ukadzokera pa page apa
ukadzokera kumapage kumalive kumasure kuchanosangana nemalife acho problem amutedzokeri musa kumasure ndakubloka udhara yokai don't worry atoenda udhara aenda kudhara blocked. My Mikeo, I'm very much okay. Why would I be okay? My Mikeo, I'm very okay. Admin team andiseni na vapo vari kuita basa kuseruku. Saka tachitotemba kuti admin team kana iri muconversation ichabloka but kana isimo vasiri kukwanisa kuita ndichaita ini mongoniudza pane comment tobloka. Hana nyika kuseri uno alright phone. Hello. Yes, zvanani manje. Oh, okay, I had to get out of the building and ndandiri kuti inini problem manje inoitika ndekuti tinoda help kuvanava anditi saka kana nyaya ikauya ari mapisipisi manje people ndandichiti maybe mumukumbire kuti isimeli vari kupa feedback kumasure because nyaya yakauya nayo pano yakatangira pano akupei consent muye musanangure pano kana tozodzoka tichida help pano zvinoita easy titaure nyaya yakadai vanhu vanenge vachiziva the full story. Okay, 1 minute, I'll come back to you. All right, let me get the consent. All right. Regai timirire nikikiri vapuwe consent yacho titangire ipapo nokuti tikapedza pane nyaya iyi todapinda pane nyaya yaDefson topedza yaDefson tapedza Defson topinda pane nyaya ya anzandiko musikana wenyu Botswana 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 hana nyika utaura neadmin yeSA iyoyi vana Shumbres na Ruod ndo vanokwanisa kukuedha seriko tariro mugarisi love you too sister ya Erina Botswana aiwa kuti ndikupe mabriefs enyaya ndidzokere kumasure azviti malive acho ese ari pano imi munodzokera kumasure munotsvaga live anti live ka maona live moterera live mobatirana nevamwe check your app. Santi Kela hatirari pano mafuta sorry hanzi magesa enda kwenyu muri kupiko John Dombo sorry guys ku UK mafuta akapera chaiwa mafuta akapera chai aiwa wasati vapedza A3 mafuta akapera ku UK so far kwangosara epic medicine ana Natasha chete mamwe ese akapera achauya vanhu vanawo vachiri kuno kuAfrica vanouya nawo next week kana auya ndichazokudzai vedwe kune vari kuenda kunotenga kuna mama wangu mafuta mama wangu mafuta akapera vedwe ndokumbira kuti mama wangu munhu mukuruwo vane zvigwere zvechikuruwo zviriko mazuva ano please ndachikumbirisawo kana muchitaura navo musavaitirewo hasha kana chimunhu mukuru vanokurumidza bp dzinokurumidza kukwira tauraiwo zvanavo zvakanaka vasizera redu ndimama vangu saka munhu mukuru mukona achiti mama wangu vanenge variwo munhu mukuru kwandiri ndachikumbira kuti kana muchitaura pai muchitaura nenyedzi mafuta mungovadhisawo zvakanaka munhu mukuru animaona chikumbiro
anouya next week. Mbuya Mlambo next week anenge auya. Next week anenge ave ku 21. Sina kufona. All right. Auntie. Auntie. Can you hear me? Zvakudzika. Okay, sorry. Ndana magetsi saka ndandotobotya kukurunga kuti ndifone direct. All right. Okay, she has given us the go ahead yekuti nditaure nyaya yake sezvairi sematauriro akandiita kuseri. But I won't be mentioning any names. Yes. Unomuziva akauya akataura nyaya yake asi taura nyaya yake akasiya imwe nyaya. Okay, here is the background of this lady's story. Mwana uyu, it looks like a situation yaari. Situation yaka experience ona mai vake. Mai vake vakawana murume wavakawana, and iye ndiye anga ari mwana wechitatu. Vakomana vaviri vekutanga vana baba vavo, iye ana baba vake. Saka mukusiyiwa kwakaitwa nababa, it looks like mai vakaita bitterness nababa, ndokubva vatanga ku unleasha her bitterness on mwana anova iye akauya nechichemo chake chaakauya achitaura nyaya yake. Saka mukukura kwake aive munhu airohwa, aive munhu akanga asinganzwisiswe namai kunyange nehanzvadzi mbiri dzaive kumusoro kwavo. Anoti ndaive nemusikana, asi misikana yacho yaibva yazoexaggeratwa. And then at a very early age of 14, 15, akatanga kubatwa chibharo nehama yaigara pamusha pambuya vake pavaigara amai vaamai ine musoro wakanga usingatore zvakanaka. Saka mukubatwa chibharo kwaakaitwa haana waakaudza, zvikatenge zvotoita kunge zvakange zvakumunakira, akamba okubatwa chibharo nemai. Achizozvoduruka ipapo. Mirai anti. Speaker rinoita kuti ndiconnect anti pachifona rinobuda uku here uku guys. Speaker rinobuda kuukwere kana zvinoita anti. Kana vasa problem parikuita vanhu vari kugera loni panze saka pane noise loni mowa hamusingatonzwika. Saka ndichikunza ndikakondera speaker imi chifona paWhatsApp zvinobuda here uku kuspeaker. Kana muka zvobuda. Imbotira yekuisa speaker yacho te. Kwamwari kuti tikuwanzwa wani. Kwamwari kuti tikuwanzwa. Uko ndaisa speaker on, why wasiri kubuda, why isiri kutaura uko. Ndaisa speaker on one, why wasiri kutaura kuspeaker uko. Andisi kutaura. Speaker iri kufona anti. Baba musi kubuda kuspeaker muri kungozvibudira pafoni yangu apa. Asi taurai iko zvino vanhu vaya vave kuseri uko. Taurai. Okay, ndotanga futi here kana ndongotangira pandasira. Tangirai pamasira vanhu vari kunzwa. Okay, avachidzwa. Saka kwaye achiramba achibatwa akaita sezvinonakidza kubatwa kwacho nemunhu ane pfungwa dzakange dzisingatori zvakanaka, aigara pamusha pavo kunova kumusha kwaambuya. Saka akazokura akamanija kuuya kuSouth Africa, but auya kuSouth Africa uku akatanga kuita zvekutengesa muviri, ndozvaakatanga kuita. Asi achiona murume wake wekuNigeria akawana anova waakaita naye mwana wokutanga at the moment ari 6, iye ainzi ndiye ari kubika. Aita mwana nemurume uyu vaimhetsana stereki. Zvavaimhetsana zviya mwana atobarwa, pane paaka ngosvika pakuti anotsamwa sematsamwiro ake mazuva ese, kubva atora banga ndokubva acheka murume nebanga mumusoro,
akatoniswa masichiri kuchipatara pamwe akazomurowa nepani saka ipapo mwana futi mwana kurova kwemwana kwakangotanga kuri mwana achiri mudiki achingoita zvekunge ari kurowa mbichana kana mwana stereki achichema achifila kuti mwana ari kuiriteteka saka zvinhu zvanga zvaanga ari kufamba nazvo mukurowa mwana especially mwana mukutanga ndiye wastereki saka akazosiya kuna jirina akaranga kuchengeta mwana wake ndokuwananana nemumwe murume wokumusha waakadanana naye 2 weeks kubva vatomuvha university after 2 weeks vatozoerekana ane nhumbu ndokuzvara mwana wake wechi2 iko zvino ari 3 years old saka ane vana saka at the moment kurova kuenderera mberi until patakatanga pamanhari aikusowa takatanga kutaura naye tichiita process yataita yekufambira naye kuti atange kuda vana vake ndakaita video call naye pandakaita video call naye I noticed kuti tichitaura mwana wake mukomana ane love yekubata mapanga achitambisa mapanga setoy saka mwana aitotambisa matoy aitotambisa mapanga conversation yedu akanditendedza mumba muke sezvaakataura kuti hasisina kana chishuwo chekurongedza mumba kana kugeza mumba make zveshuwa manga muri upside down saka ndakazomaneja kumuti atorere mwana banga achinyatsotaura naye zvakanaka akanyatsogadzikana naye pambeta akatora banga and then navakange vakuda kurara saka ndikati we are going to start small toda kutanga nekuda vana vedu because vana havazivi chinhu chinonzi I love you vana havagivwe mahugs vana vanongoita kurara chero marariro avaita vanosiyiwa vari ipapo until the next morning saka ndakati nhasi tiri kuendesa vana tese kubhedha properly and tell them we love them give them hug and we say good night isusu tozokontinya neconversation yedu zvinova zvakaitika and one thing that I noticed did that vana vaenda kunorara and there was quietness and he said anti-understandable it's been a long time since vana vangu vakarara zviri normal kudai zvekuti mwana anenge akarara pamwe akararapo there was quietness because she was saying every time that we go to bed we have to fight for them to go to bed saka ndikati ndokarutini tikatibula kutanga nako small mangwana makuseni kana uchimuka vamutse good morning to them because vana vake vanotaura more of English than any other language. The 6-year-old is very fluent in English. And what I've noticed with the 6-year-old is 6-year-old, but brain dzake very more mature than you will see why I'm saying that. Very more mature than a 6-year-old. Makusena acho akamuka ndikati unenge uchindi update makusena acho akamuka akavagadzirira zvinova zvaasingasimboite because the 6-year-old anga ari kugadzirira we3-year-old kuenda kumanesari kwavo kwavanoenda ikoko kana ndati chikoro ndaresva kunesari vanoenda kunesari akamuka akaita good morning yake akavakisa akavahaga akavagadzirira twekudya akaenda nawe kuchikoro and she called me when she finished to say kuti auntie I did the same and I've noticed a change kuti karutini kako kataka kutongotanga last night there wasn't much scuffle nevana tichitandanisana which was good and then the next manera acho the same was done and then the following day yacho akandifonera akati auntie I'm starting to get irritated again ndikati chi shanzi mukomana mukuru abata banga futi but this ari kuti ada kucheka ada kuzviuraya ndikati ada kuzviuraya ile zvikanzi ari ngoti I've had enough life ndikati 6-year-old ari kutaura kudaro ndikati ndipe titaure naye ndakataura naye ndikati let me just give you the name Prince my son's name ndikati Prince zviri kuitika
Auntie, I am irritated. What's irritating you? Because there is someone who talks to me. Okay. Because someone who talks to you. Can you actually see the person who is talking to you? Because I want to know voice. Ndikati anenge achiti chi zvikanzi anenge achiti zviurai and zvikanzi nemadreams andinoita nditaure nechirungu zvataurwa ne6-year-old. I've got dreams that I have in the night. Ndikati what dreams do you have, Prince? Zvikanzi there is a bear that comes to me every night and eats my head. Saka zvakandinetsa kuti 6-year-old anoita madreams anotorangarira nekutonareta so. Saka mbezuno wacho at some point ndikutaura akatenga ane banga akato run off kuna mai wake. Ndikatozoti kuna mai wacho dropai phone mumutere because vanga vangoramba vachiti handisi kumuona Prince waendepi uri kupi Prince uri kupi vazodropa phone vamuona bva auya bva ndataura naye futi achinaita zvaanenge achifila and havarakidze kutida vanongogara vachitirova kana kutituka. Ndikati okay, tiri kutaura namama zvichachinja handiti kubva zvanzi alright. Saka nezuro ndakavainstructa kuti ngavabvise mapanga mumba mavo ese ibva vamaburitse panze kana kuti vaise pasi parich because mwana mukomana mukuru akutoexhibita tendencies ekuda kucommita suicide. I got hold of baba vemwana mukomana, no, not got hold of, ndakawana phone number ya baba vemwana mukomana mukuru, ndikawana phone number ya baba vemwana mukomana mudiki, but apparently all the two numbers are going unanswered. And then ndakaona third phone number yemukadzi wavanoshamwaridzana naye wavakajipa anenge anoziva nezvaustereki. That went unanswered. But first night she called me. Ndikazviintroduce ndikati ndinonzi Auntie Selina. Vapiwa namba yedu naati vamunoshamwaridzana navo. Ndachingoti mungoti ukoti zvamunoziva pamusoro pavo. Vakati ndane kuva chishamwaridzana navo. Asi zvatinonotiswa ndezvekuti vanorova vamastereki. Vana vavo vanotoprefer kuswera vari kumba kwangu. Dzimwe nguva kutodya kumba kwangu. Dzimwe nguva kutorara kumba kwangu. Ndokwavanoprefer kugara. Asi chandakanotisa pashamwari yangu ndechekuti anotsamwa zvekupedzisira. Anoda kuti kana andifonera kana kuti auya anoda kuti ndisiye zvese zvandikuita ndimupe iye attention. Kana ndiri pafoni ndichitaura nemunhu anoda kuti ndrope foni yangu dairi yake foni zvokuti ndikasadaro anozama, but munhu wandajaira. But iye akatanga kutaura kuti inini manotisiro andakaita ndeyekuti vanoda kudiwa. Pane chinhu chakandirakidza kuti muupenyu hwavo vanenge vakakura vasina love, therefore vacraver for love ya someone else. That is what that other lady is. But akavoisawo concern yepavana. Akataura kuti zvakazobva zvanyanya stereki zvokurova vana pavakasiyiwa nemurume wemwana wechitu. Ndopazvakabva zvaita extreme stereki. Saka ndopatiri navo iko zvino. Ndingangotaura kuti we have started process yekuona kuti vana vobvisika pavari as urgent as possible, naivo mai wana rubatsiro rwakadii pamusoro pezvavari kufila. Tiri kutaura kuseri nevanokwanisa kubatsira vekuSouth Africa vari based on the ground in the field of knowing the social work side of South Africa. And then we have got Auntie Pem vari kuno ku UK, neni nayo SIS MELLY. We've actually
formed a group yekuti tionesane. We have got one lady ari pamadhaya who had offered kuti kana zvichwanisika indinoshanda pakiliniki ine department remental vanokwanisa kuuya ikoko ndova register since ndiri kuadmin site kuti vaone rubatsiro. Ndo imwe option yatinayo. And we have got another option ichatiti netsei because of lack of documentation pange padita hedo kubatsirwa kwavo zvekuti rubatsiro rwavanenge vachida most probably rungange rubatsiro rwokuti for every session yavanoita yecounseling, because she really needs counseling face to face na someone ari paground because of the nature of her story. Yepafoni ndochingoti kurapira asi kurapa chaiko we have decided she needs help iri paground. Saka tina anti variko South Africa whom we are working with. We are going to have a 4-way call tonight. Panema points avatipa ekuti avana mapepa tikadai tikaenda neruti yekuti hello. Sorry. Saka tine second option at the moment yandisingakwanise kana kuda kutaura at the moment because it's yet to be discussed Manheru. Saka first option ndiye Mukadzi offer help ndiyo option. Second option iri kudiscuss Manheru kuti tome pa way forward say ine macomplications ekuti tikanovasairira musystem yeSouth Africa pachada kutaurwa chokwadi and chokwadi chinofanirwa kubuda. Pane kurohwa kwevana kuripo, which means mudhayari wedu uyu achatobhobatwa nemapurisa odhirwa naye nyaya yake iri kumunetsa iye yedepression arimo mukati, but anetenga atovhurirwa dhoketi rekurova vana, atenga atovhurirwa dhoketi. Saka at the moment tiri pa very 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 tricky situation and we need to tread zvatinoita with caution. Saka ndo patimireko zvino. That is all that I can give you as a feedback. But she's a broken woman to say the truth. And mwana akataura futi kuti if we spend time with mom, more of your time yatino spend now she's crying than anything else. Saka yeah, topatiri. This one is going to be a very complicated issue and the most complicated issue yatishaita pamadiaries. Right. Murukunzwa guys, this is the most complicated issue that you are going to hear from diaries, because from what I heard side the social vanoshanda vakamirira zvevana munomu vanga vachizotaura nditi ndizvo andiseni nakuchinzi kana vana vakaenda kuma social workers kuti avatore avadzoke. Ndo first nyaya iripo. One, because muforeigner ndo zvataura ndi. Two, the lady hana mapepa emuno. Yes. Saka vana vakatotorwa zvatovharana. Saka now ndo pari kuti toita sei nenyaya yevana. What do we do nenyaya yevana vake? Because as much as tikuda kumubatsira, but hatidi kumubatsira zvokuti tizosvika pakuti futi atoregwa vana. Hanomaona vana vakaerwa pasi vakaenda. At the same time, the children need to be removed from her, and she is agreeing asomboramba. Saka kutaura kwandakaita kwandaida kuita namadzibaba yacho kuti vanokwanisa whilst she gets the help vanokwanisa here kumbotora vanhu kuti vasudurudze, but pamwana mukomana mukuru here is the problem again. Haadi kuenda ikoko mukomana mukuru, ndio imwe problem iripo. Haadi because baba vane mumwe mukadzi. Saka nenge akamboenda kwakona zvakaona.
Yeah, saka tine a very big challenge ahead of us. A very big challenge. Yeah, so we need to tread this caution and need to do what we say, so that tinoonekwa tichihelpa both the mom and the children. Vakangopinda musystem, that's the end of the story. That's the end of the story for nevana vake. And documentation pane complication futi iri serious yekuti maofisi achainda ese achinga achitanga kubvunza passport. Right, and the other thing it's repetition of history that is happening here. Yes. So I think also, as much as she might have zvamuri kutaura madoctors nemanesi kuti schizophrenia meno zvamuri kutaura imo mukati and depression what not, but also spiritually she connected. Spiritually it's connected. She might have these fancy names of medical conditions and whatnot, but it connected spiritually is there. Because the same one, mai vake, she had rejection yake mwana. Now she's also having the same thing, rejection yevana vake kurambova nana and murkuona. So it's a repetition. It's a circle. It's a circle that needs to be broken. It's a chain that needs to be cut off. It's repetition which if undealt with, vana vake will face the same as one. Yes. Zvinoenda kuvana. Right. Saka nyaya tetinayo pana mamuchiti poitwa sei panyaya yevana tiselina, because muri kuti mukuru ari kuenda kuna baba vake and komudiki odi poitwa sei vana vakarasingadi poitwa sei. How best can we do it? Mudiki baba from mukadzi wandakataura nayo pa next door, baba vemwana mudiki vanoda mwana wavo so ahead. So until I managed to speak to him at the moment, apana chanikakwanisa kutaura. And pamtichaita manheru tichionesana, especially someone ari social work site in South Africa kunyatsotiudza kuti zvinofamba sei. I think we can map way forward. Tinomira anti Cynthia kuti vatiudze kuti to ipapo topamisa sei, since variwo paground vanoshanda muarea iyoyo. Right, but it's still uncertain. Now we might not have a problem. Mudiki babake achida mwana wawo ko mukuru uchu akuramba na babake poitwa sei. Ndiyo tianita kusabai. Tinonita kudiscuss and we wait for auntie vari ground to tell us how best we can do it according to magariro avo in South Africa nezvavanosipoona masimilar cases. Saka until we discuss manheru, at the moment I am black. Because kana mwana achiramba achinzi ane pfungwa dziri machuwa zvakadaro, kana achiramba kuenda kuna baba vake animaona iye aine suicidal thoughts, anosvika kuzvicheka nemapanga because akutozoda kuzvicheka pamberi pamai vake. Chiimagine ivamufoseredza kumeendeswa kwababa uko kuna stepmother vananguva kusora achiita zvokubebhisirana nekufidhana nevana, anozvicheka tsinga idzi akafa. Amen. Panda kuongorwa futi papo andiserina. Mwana anokwanisa kuti ugaonesa kuna baba kuzvichokwadi, but kuzonoita the worst kuna baba kuti manendesa ndisingadi, now I'm going to do this. Ndikutaridze kuti ndozvandogona ngoita. If the worst comes to the worst, Sisimeli, if you are pleased, we will just have to let Mwana go into the system. There is no way out. Akapinda system that is for good you andiserina achafa kwa mwana. There is no way out. But the protection of the child, we will just have to resort to that. So until we discuss Maleru, at the moment, takamira nekubohwa hatisikunyazoziva exactly that until we... Shamwari yamai haikwanisi kumbotora mwana uyere? Munhu ane mhuri yake, munhu akutotatarika. She helps as best as she can. Like vakambopinda hospital, munhu akamboita cancer, I forgot to mention, munhu akamboita cancer, akatopinda hospital. Kuti munhu aitarira vana ndiye shamwari yacho, but ane maresponsibilities akewo ezvokuti nezuro akazenge akupedzera kutotitaurira upei dzake dzaanoshanda pakaipa. Okay, saka kana if the worst comes to the worst, anisana safety yemwana uyibo kana chenda anoenda ake. Diana Beka uri kuti Sisimeli torai mwana imimi, iwewe tora mwana Diana, iwe nentakafanana kana uchigona kuti Sisimeli ngavatore mwana newo unokwanisa ngotorawo mwana Diana. You can also take the child. Na anditi kubatsirana here panapa. Uri tikubatsirana pano, saka Diana inini
kana chikwanisa kutora mwana waona kuti inini nditore mwana iwewo ndikona kuti iwe unogona kutorawo mwana handi uyai team tobatsirana ka So as of now, before I go off, as of now, until we discuss, we really don't know. At the moment, let me temporarily say, Kuti Muduku might be, and I will use the word might be covered. I think that would be the best. If the worst comes, the worst is and said nano pinam system mwana, then we will fight to anyone not your big when the time is right. Well, we will help you fight to anyone. Kana unge Diana because aramba kutora mwana. Because now that Diana got to mwana check it. Do not so to shoot it right. Not Diana Gatori Yake Mudika no check it amana. Saka Diana kana batura mwana toy say look system. Yeah. Saka mwana mkuru at the moment. And Selina, I've got a case here. Let me try to add this. I'm gonna virira mwana. Oh, Shami, I want a green button. All right, this real number, guys. This real number, mana uya phone. This real number. I went through the same process. I went through the process. I'm talking from experience. And Amanje. Yeah, Diana was didn't ma. Do some Anna green button manch. Hana green button. Shumpress this real number comment section. This real number is a phone. All right. I said Shami. All right. But unoti ndenchoda kumbatsira ufuke pati zvezvida zvinenge zvine mhuri mukati nana baba mukati nena ndisingule tinenda katotora vana ivava zvinana baba mukati anoona zvinotinetsera vazozvihwisisi kuti wakutorana nevana asiya orphanage vanhu havazozvihwisisi guys yes hello sis Melly. Yes, tell us what's your take on this one? I went through this, sis Melly, ne? I think it was 2019. Yeah. And then per time I should understand, you know. Women social worker. Saga Javaneta my social worker. I go open a case. Just to open a case because Murumanga that to in the soon. As if I'm going to yo my social worker case no fun open what 10 year old kwete kuti kumashuri. So ndakaendeswa masocial worker vanokubvunza zvavanokubvunza votaura navo vana vanovatora they question kids as well vavataura nevana ndobva vataura nemi saka masocial worker zvaanoita anokutesta they test you vanokusiya nevana for a time being vachiona kuti how are you managing nevana and vanenge vachiuya vachitarisa vana saka pakuita izvozvozvo vanokuitisa inonzi parental what skills ndotoona network yake Let me just say this. In this case, she's willing to have the children, to let go of the children, because she feels she's not coping. Yeah. That is different from anything what she has just said. But I've got a text to it that I can call him later. But in her instance, I think right in the system and it's not easy. I might do something stupid. If it's saying itself, I might do something stupid. For now, my brain is not in the right frame of mind. I'm okay so that I can deal with myself. So no position yake.
saka akazosiwa nevana achitaura izvozvo ari kutotaura ega kuti inini am not in the right frame of mind. Right. So I think I think I got to tell about mukuru kana aramba kuita zvinharo kwababa vake tongweza musystem. Okay, I'll have to talk to Baba if I get hold of him. And the meeting on Monday, 4-way call here, is still going on for us to determine. So that until Cynthia very well first, unfortunately, very far away from where she is, but she had talked to someone at Cosmos. So that is the situation. This situation, she's saying the children, please remove them before I do anything. If it's a situation, but this one, she's saying, I don't want the children near me at the moment. I might do something stupid. All right. Thank you. Okay. So, and the total Ramani, all right, thank you. All right. Right. As much as guys tichida kubatsira pakadai but tinofa kutatisa sawo circumstances andinoona tiri family takasangana pano takadai so basa tichida but sai circumstances yekesi yemwana uyu handimaona antori nemasuicidal tendencies kudhara anotamba nemapanga uya munomu iwe wakatozvitira kuzvitirako life yako munomu otorake bango zvicheka tsinga mai mwana udonha guys gayai kuti kunonzi kudii. So I think ngainde kuna baba wake zvinharo. Ngainde kuna baba wake zvinharo mwana gangotu baba ngawauya wataura kuti mwana vaindi anofira kana nda kunoshura ya ofira kwa baba wake iko. Andi muri kuona. I think ndonya ripo saka vedu izvi zvinoita kuti namatsirai vana. Muri kuona zvikuitika guys. Kune mamweya iri kukontrola vana kune zvakwana zvikuitika mukati mevana. Namatsirai vana. Hello kola. SIS MELLY. I just want to first of all say Auntie Selena, we thank you so much with the intervention. Yamaita. I'm coming on in this aspect, guys. Not depression is real. What I'm quite happy about is that this woman, as broken as she is, the first step she actually has come out to look for help. It takes a lot in the present, and I know exactly what I'm talking about. Therapy, kana zvichinzi therapy, haisingori yevarungu. And I'm talking from experience. Therapy is one of the things that have helped me. Depression yakafanana nemunhu ari like a drug addict. My drug addict vanoti I am a recovering drug addict. The key word is recovering. Once you have been down that road, it's a constant fight. It's a constant fight in your mind and heart. And generational abuse that was swept under the rug in a family. Childhood trauma, so guys, it's a huge thing, and all over the world, guys, mental health has become a serious issue in the world. To the point even in the UN meeting, they've talked about mental health, and South Africa is ahead like that. Therapy for me personally, I actually think that's the best thing to do for Mwanamukuru. System. When he gets into the system, they're not just going to get him and they are going to do therapy for this child. And at 6 years old, that's the very big, one of the best times to catch this thing. Therapy. But am I going to be able, am I fit to do the therapy that this child needs? And
indotoda kunge zvinotoreraiti kuti mwana aende kusystem kuchipatara, mai vaende kusystem kuchipatara as well. They are not that stupid kuti vanongotora mwana. When the mom becomes fit, she will be able to do my supervised visits kumwana vazoda kuti she's full. Because at this time right now kabusa watakaona ndakaona hangu ichiri chimunya SIS-MELLY, I was crying because I'm like, this is a crisis. This is a woman at crisis. When we talk to your children, guys, depression is easy. It's a serious thing. 2 years now, I've been taking antidepressants. And I will tell you right now, I take antidepressants without any shame. Because those antidepressants are helping me. Yes. I can see a change. I still fight it all the time, but to honor a change. Depression is there. The gospel I want to preach to my fellow Africans, kunyanyanya maZimbabweans, kunyanyanya vanamai veduweka unoziva kuti tinoita vana usiwa, marriage yoramba kushanda, pamwe unomitiswa usiwa. Seek counsel and wisdom from God for you to parent that child. Hakuna a single parent anoziya Mwari anotaura kuti usafunga kuti ukuchengeta vana wega. Seek counsel from God. Vanova ivo baba vedu, the parent mukuru. Seek counsel. Anything that you think is bothering you guys, anything that you think is bothering you, talk to someone. Talk to someone, because this life that some of us are living is very hard. But theory today, guys, if I can tell you, mental health has become such a passion for me, because one, I live it. I've lived it, I'm living it, I fight every single day. Nai Lucinda, paunoita usati watenga kumwa mapirizi apa antidepressants apa, paunoita episodes, what do you do? Do you fight people? Do you want to kill people? Do you want to hit us? What do you shout? What happens? It's different. People, because because depression, number one, depression is not just a sad face. Depression is not just tears. Depression is not just someone that is stuck and confined to their bed. Depression, my results of depression, it can project in different manners. In different manners. Uyu anotori depression yakazvimira ega, obva azoita postnatal depression, obva azoita futi depression generational abuse. Zvakawandisa is such a broad topic zvekuti I get so my way, we are so behind in understanding chaizo chinoitika. It's not good she's a bad person. It's a lot of things that we're behind here, and it's a lot of things that we swept under the rug. Lucinda, I think Lucinda, that's one of my questions. Wonder concerning depression. People need to know a lot about. Can we please have a show, me and you, about this depression thing? Because you, at least, you have been there, done that. You are still recovering from this depression thing. So you are the right person to come and tell us when I there's a depression so that you can schedule a day and then we talk to probably but usingazivi hama ndoti ndine mamhepo ndakaroiwa ndine mamhepo izvo une depression. Like I always say, SIS-MELLY, my journey from the time yazvakatanga ndichikuudza kuti SIS-MELLY, look at what I have, and this was out depression, guys, it can bring you diseases. I don't know how many times I've said it can bring you zvirwere. Right now, ndine chirwere chinonzi fibromyalgia.
If you look at fibromyalgia, it's connected, very much connected to PTSD. Kana tichiti PTSD tikutaura kuti post-traumatic. Zvinoreva kuti zvinhu zvakaitika kumashure that has brought you to this place. In the depression, inoenda nzira dzakasiyana. It comes with a lot of things. The main cause of my depression, it came due to constant pain. Okay. Can you schedule a date? To need 2 more shows that we need to do before. Can you schedule a date, me and you, about this? Then we can come and talk about this depression, because since there's a lot of people are interested with depression. And I suffer from low ION due to my depression. Okay. Depression, depression. It's there. It's there. Anyway, from the 28th of October, 28th of September to 2nd of October is mental health awareness week. Iba amakazi nyezo schedule akabadashira kutombo kukumbira kuti sisendo kumuro kuti ndi post. I want to post every day. No problem. No problem. We post every day, but on the let's schedule a show per day so that we come and talk about depression. But we're going to observe what is depression. This is the thing when we look after that tombo is depression is. I see you guys, what are you right. Regarding, thank you very much, Lucinda. Regarding present, all right, thank you, my sister. Right, guys, as the 28 kushikira pavataura depression month. Tikaita munhu admin ari overseas anokwanisa kuchitorera page staff akwanisa kuzotibhara page ndozvandinoda kunzwisa because ndapa monetization kuti meza inondivinga mazano inouya yakakutama chaiko meza inondivinga ine yakutama iwai haisi smeli murisei munoziva kuti ndokumbira zvekutibetsere apa pakuti tikaita munhu admin ari overseas anokwanisa kuchitorera page staff akwanisa kuzotibhara page ndozvandinoda kunzwisa because ndapa monetization avari kundikumbira kuziva vasina audio yavo vari kundikumbira kuziva nezvemonetization ndivaya vanonzi vanombonitira malive vachinditukawo vaya vanonzi nhumbu kudikudi amene vanonzi vanombonitira malive everyday vachinditukawo ndo vakundibvunza zvekuti monetization ndikaudi nemuti mezi yachona nai muti ndoikunda muti ndinoikunda nai vaya vanombonitira malive vachinzi vanombonditukawo vachiita malive vachididii uko ndinoko vanenge vachiitira malive avoko ndo vari kundibvunza zvekuti kwai vanoihumbu chii amene ndo vari kundisirawo ndinoda kuziva nezveuyu kwatiri ai zvakaoma zvakaoma neozane ndiyesa kumbatsira ndiyesa tuko everyday ndivanenge vanyasa kuchibhadhaba vanenge kuchibhadhaba vanyasa kuchidibvura everyday kuti mari ipinde kuwati ukataura usina kuroorera mucha mari weka adzibatsira imi matokunda kuti ndoshinyatsa kutuka zvakanaka kana mari yaizosopinda ndoshinyatsa bhamburugwa senyama mai mwana kuita kubhamburugwa zvakaoma kutsvaga mafollowers ndakataura kuti kune vese vari kusumuka kamatsvaga mafollowers come clean tsvagai mafollowers enyu zviri smart ukatsvaga mafollowers uchindituka komusa usinganditukisa kauchadii komusa unoga kundituka saka uchiita sei mafollowers anongoyaka zvakaoma right saka guys iyi ndo yaTV gai tichibuda mune iyi tichipinda mune anzi gauchaniseri UK tichega tichipinda mune yaDevson andika tikurumizira zvaDevson tipedze andika tipedza Devson amusaenda guys stay tuned moramba muri pano
right.